Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kipitanga kagoku hapa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana chunga ugaroka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, tavigira nyaya, irikunzi ya Buda Ishitaurwa na Mutsvangwa Mutsvangwa Buda achikomenta on my sanctions, Yema Sanctions, yakataurwa ne the United States of America. Nyaya buditswa ne an ex-user yani Snowball Togarepi, a political commentator, anokomenta on nyaya ze politics tingaze kuti nyaya yechokwadi kana kuti but tinokuratidzai a message yasenda pa X achiti this is a message from Mutsvangwa Shinzi Chris comment on issue Yema sanctions, my legal sanctions akaimposwa on Zimbabwe. Snowball Togarepa Buda following the executive order announcement by the United States of America on the illegal sanctions imposed on Zimbabwe, it was necessary to find out the real meaning thereof. In this interview, ZANU-PF Secretary for Information and Publicity Department, Ambassador Mutsvangwa, highlights that if there is any form of sincerity by the American President Joe Biden, then all sanctions must be removed, as keeping His Excellency President Mnangagwa on that list reflects the opposite. And below is the war interview. We want to start by hailing President Joe Biden for taking the decision to lift a good chunk of the executive orders that had been inhibiting Zimbabwe from fully participating in the global economy. It was a courageous decision from his part. We get to remember that he was the original sponsor of the Zidera Act in 2002 when he was a member of the US Congress, him and Hillary Clinton. So he knows Zimbabwe well, and for him now as the president of the US, the most powerful country in the world, to have had the sincerity and the courage to actually revisit the issue of sanctions and to nullify or to remove a bunch of the executive orders, it is a positive thing. As Zimbabweans, we have suffered for long. We really welcome that decision on the part of the US president. It is coming almost two decades of continuous executive orders against Zimbabwe by US president. It was almost a yearly routine that come February, come March, those sanctions will be renewed or will be increased or aggravated. So to have them this time in 2024 being removed, it is a very positive thing. I also want to add that as ZANU-PF, we have always worked under the mantra of our president, who would want to be enemy to none and friend to all. So it looks like the message is getting through. There is absolutely no reason why a little country of 16 million people, landlocked, stuck in the middle of Africa, would ever, under any consideration, be viewed as a threat to the US foreign policy. Those are Buddha zvichitaurwa ne Twitter user yanonzi Snowball Tongogara, hanzi ndoza Buddha zvichitaurwa na Mutsvangwa in an interview muri Zimbabwe. Tingazive kuti nyaya chokwadi kana kuti sikutaura kwatiri kuita the Americans akabuda achiti vakalifta sanctions on Zimbabwe, then vakatarget sanctions on a few individuals vanosanganisira President Yema Mnangagwa, zvakare nemukadzi wavo Mai Oxidia Mnangagwa, nema-allies aPresident Yema Mnangagwa vanosanganisira kuda kwashe Tagwirei, among others muri Zimbabwe. So tingazive kuti is it true zvabuda zvichinzi ndo zvataurwa na Mutsvangwa anofunga pane video raakambobuda achitaura kudhara achiti there are certain people vanocomplain about masanctions ari kuuraya nyika, zvichinzi bari nyaya yekuti vanhu vari kuluta zvinhu muZimbabwe zviri kwanisa kuti nyika isaende kumberi.
tirakuradza iro video motudzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Taura kuno kuti there are a lot of rumors ari kubuda, vanhu vabuda vachitaura vachiti no, Chris Mutsvangwa haana kumboita this interview zvanzi is outside the country, hanzi asi muZimbabwe. Vamwe vakabuda vachitaura vachiti Chris Mutsvangwa haasi kuonana napresident Emerson Mnangagwa kutaura kunoku. So tingazive kuti inyaya yechokwadi here kana kuti yabuditswa naSnowball Tongogara uyu weZimbabwe. vaChristopher Mutsvangwa vakafaiwa as the war veteran minister napresident Emerson Mnangagwa. Pakabuda marumors akati one day vachinzi he was doing shady deals nemaChinese. Omwe akabuda achitaura achiti vana vaChris Mutsvangwa vaiita illegal deals anosanganisira ayo akaitwa nemwana waChristopher Mutsvangwa anonzi Neville Mutsvangwa aitengesa makits Starling iyo yainzi haisi legal muZimbabwe. Vamwe vataurawo zvakare vachiti Chris akanetsana napresident Emerson Mnangagwa after a heated meeting yavakaita Christopher Mutsvangwa asingateerere maorders apresident. Vamwe vakataurawo zvakare vachiti Chris Mutsvangwa aida kureplace vice president Constantino Chiwenga. That's the reason why akafaiwa since like Sanatemba Mlisco wakabuda zvakare vachitaura the same issue yekuti Chris Mutsvangwa aida kureplace vice president Constantino Chiwenga as the vice president of Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi iri kunzi yataurwa naChristopher Mutsvangwa weZimbabwe. He was the information the secretary for information and publicity department was an PF, but anenguva asati address the media. So zviri kunzi ndo zvaakakomenta on the issue Yema Sanctions. So pane video rada kusirai raakambokomentwa naChris Mutsvangwa before pamusoro penyaya Yema Sanctions achitaura achiti maZimbabweans ari kucomplaina about maSanctions, but vachiti maSanctions ari kuuraya nyika, asi they are the ones vari kuuraya nyika nekuluta. Honai video rimwe matito zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Returns for their companies? None. Do they send employment returns to NASA? None. Evidence is there, no skyscraper in the country for 30 years. But they don't blame about my sanctions. Well, can I ask about you are imposing sanctions and you don't know how to overcome them? Then surrender leadership. If I were to know not only my sanctions, returns for their companies? None. Do they send employment returns to NASA? None. Evidence is there, no skyscraper in the country for 30 years. But they don't blame about my sanctions. Well, can I ask about you are imposing sanctions and you don't know how to overcome them? Then surrender leadership. If I were to know not only